mwana kuiziwa ere kana taiwa? Kuiziwa. Wakashaka ngasi? Unoziwa ere kuti mwana uyu wakarara naye nguva yakareba sei? Nguva yakati rebei. Koma mkwana achane washandisa nkana yekunyenga mwana? Mishonga rudziwa waishandisa iwe pakurara nemwana? Ndichazive kuti mishonga iyi Iwe umpembera? Unonamata kani? Hongo. Namachechi achani? Chechi yako inonzi chii? Inonzi Bethel. Uri chani kuchechi wewe? Uri chii wewe kuchechi ko? Ndiri MuDeacon. Umpembera kwene? Unonamata shwa Mwari? Hongo. Ko vantu iwe kana uchipariza pachechi pale unowauza vantu chani? Chaunoparidza uchiudza vanhu iwe wakaita zvinhu zvakashata kudaro chii? Revesa! Taura tinzwe. Kuti ngati zvichenese, ngati zvinatse. Iwe kuchechi udareurura? Iwe wakamboreururawo here kuti ndozvawakaita nemwana? Takazoreurura musuno vana vavo. Iwe pakupombora mwana wako wewe. Iwe pakurara nemwana wako iwewe. Ukamuza tani? Wakatanga sei kumataurira wawaiita naye? Umunyengetedza kuti usvike pakurara naye? Vakanga anetsana namai vake. Bwino. Reva bwino? Vakanga anetsana namai vake, mai vanogara navo, mudzimai wangu. Bwino. Ndo zvakaita kuti tizoenda kurutivi rumwe chete. Taneza mwana wacho Akarara? Wabumbire wacho? Reva mazerani? Wazazirese? Boshekani? Na mwana hapa kumbombora? Ukamnyengeteza kani? Ndo zvakaita kuti Mwana uyu mwana wake kuberekerese mwana. Mvunzeni mwenye? Lai baba, mwana uyu mwana wenye kuberekere? Hongo. Ane makore mangani? Alkwena? Ane makore mangani? Ane 30. 30 years. Alright. Saka ndabva mundibvunza nadzo kuti muchiti mane nguva yakareba. Makatanga aine makore mangani? Takatanga aine kuma 14 years kusvika paakazenga ane. Ko mwana ulikunzi mwana ngwako kayo ana mwana wacho kukristiboni yacho. Ndoda mbombora mpasa mwana. Akwete. Oda ngopombora basi. Waingorara naye chete? Ko mkazi wako yanga kubona? Mudzimai wako uyu wairara nemwana uyu, mudzimai wako iwe anenge ari kupa panguva yaunongochiita zvinhu? Anenge asipo. Iwe umpenga? Pfungwa dzako dzinorasika here kana kuti uri noma? Iwe tanisa mwana wacho abwera apa? Wapombore wacho? Atomada. Tanisa bwera? Iwe pfungwa dzako dzimpenga one. Pfungwa zako isi dzimpenga? Dzimpenga. Kochanja wachite chocho? Ngori mwenye Konkane mangora? Mshonga ala upasa jirani? Ukasara kuwa repati. Nanga rino kuchiranga ningiremu. Bwena kabwena? Mani mazuva mangani? Kane 1 week kureleaswa kwakaitwa musi achinzi nasekuru ndakusunungura chuya nemari yakakwana tiende tunotora zvinhu. Akati sekuru ndichanotengesa mombe mande ndinodzoka. Achingoenda kuba kwake akapindura kuti alright, mirai timbo take titabva nana sekuru. Sekuru ndiri kumroka phone. Right, sekuru. Sava kuti tizive kuti nyaya yatakambotanga yapapi yababa vairara nemwana achiri mwana mudiki vakabvuma nyaya yavo kuti hongu ndaizviita sekuru ndiri kutokumbirawo kuti mundisunungure. Akasunungurwa here murume? Hatina kunge tamusunungura. Tine zvatakawira muno mudare.
akanditi sekuru ndoda zvinhu zvese muzviparadze kubva pamba pangu kunosvika kumusha. Murume wakataura akati inini ndoda kuti ndichene kumhuri yangu zvichokwadi mishonga ndakanotora pakomboni yatsva. Ndakasiwa jira nababa. Umwe mushonga takabata zvakare kuti dare mukadzi wake waanaye izvizvi ndimwe munhu akamupa mushonga usiri right. Saka mistake yatikaita ndeyekuti patakavasununguka takamuti ngaarege kuenda kumba, ngaanotsvaka pokunogara. Ndikati mangwana muite sei muuye kusvika mangwana. So after 2 days vakabva uye zvitowani achibva kuya kwanga yamboenda kuya tikasvika pano tikawirirana vakati sekuru tafara nechikamu ichocho takusvika kuendera mberi kuti munobvisa mishonga yangu ndichene ndiwadza nemhuri yangu irorwewo itodzimba zvinhu zvifambawo zvakanaka. Azvaona. Saka achiendawo achidzoka akabva auya neshoko mwana womusikana zvakachinzi baba vati inini handichada nechikonzo chekuti zvinhu izvozvo handichakwanisa kukusunungurai, handichakwanisa kuti musununguro chingogarai makadaro. Saka ndopamira urongwa. Saka nezuro takatora kufonera mukadzi wacho akadaira foni akati ndichazoda kufonerai mangwana makuseni zvichireva nhasi. Saka nhasi uno asati tamufonera tinzo kuti vari kuti kudii vachivaiti baba vakafamba kune kwavakaenda. Saka ndopamira yakaita nyaya Nemwanasikana. Ndikatenze kubva kuna amai. Amai, nyaya muri kuigamuchira sei kubva ndimi muridzi wemurume? Nyaya iyi inini iri kundirwadza nekuti takanga tawirirana naye sekutaura kwaita sekuru kuti abvuma kuti auye kuzosiya urongwa hwaakabata nemukadzi wainaye vana vasunungurwa. Akati ndichanotengesa mombe kuhwedza mhandi tosangana pano. Kuhwedza anobva nemutibado? Ari papurazi parapakwa. Pachemanza paari. Tikati horai tichiendai mudzoke. Akatonzi ko imimi mukaenda kumadhedhi munonoita sei zvikanzi ndrojamuka. Ndakanga ndiri mupurizoni izvozvizvi ndakutonopopota ndakatobhuloka mukadzi. Azviudza mwana wake mukomana tikati zvakadi zvakanaka kana munhu adaro munhu akutochangamuka. Azofonerwa nemwana musikana akanzi dhedhi matitoenda rini kunosarinda zvinhu kupi pasekuru. Zvikanzi inini handichakwanisi kune mwana. Mwana bva ndifonera mama kunzwa zvekutaura murume wenyu ari kuti handichakwanisi. Kuvafonera foni wangu asingadairi. Ende anga asingatodaire munhu wese. Ndobva tati musoma mwanangu hatidzokere kwasekuru. Kwakatanga nyaya ndokwatinodzokera because tikada kupa decision tiri tega kuno kwazvitese hazvibude. Tauya muno tapinda mudare sekuru munhu ari kuramba. Pandakafona ndikati baba kudzi uri kuti kudini kunopedzesa nyaya. Akati ipi zviya ndeyekuti ndikati hakuna kunyepera kuzongaira kuzoziva kuti une urombo hwako hwauri kunosarinda usunungure vana. Akati handichakwanisi. Hauchakwanisi nekuda kwei? Akati bheta ndife hapana kusiri kufa. Chifa wasunungura vana wasarenda urombo hwako vana vako wasunungure. Hausi kuda wasunungura vana here svika ndo zvazviri kureva ndichakwanisi hakuna kwandichada kuenda kunosarenda zvinhu. Musikana akapopota akati dhedhi mune chokwadi here hamusi kuda kusarenda zvinhu haana kudaira. Ndobva ndazofona futi pafamasi tapa akanditi ndiani ndikati ndini muri kuti kudii machitoita sei nekuenda kwasekuru ndine vanhu handiri kutaura nochakufonera haana usombobvira batika. Ndobva tauya muno bva tona sekuru nezuro ndobva vambosamafonera baba wacho vangu asingadaire foni ifoni yasiri kuita yemukadzi wacho ndo yakazoita mbva taura nasekuru. Ndomamiriro akaita nyaya yababa. Zvichida kuti zvinhu zvingoendwa zvinhu zvinotorwa vana vasunungurwa. Inini handina zororo. Handina zororo matambudziko matatu amuri kuonewai nemumwe ari kumarondera. Handina zororo zvinhu zvichibatwa zvababa wavo zvinhu ngazvitorwa. Ndautimbodzekera mashure mchana. Maiziva here kuti baba ava vaibata vana chibharo? Inini ndingati ndichiroorwa mumusha mavo ndakabva mu98. Uyu mwana wandakawana aripo ndichiroorwa 94 akanditi ndine mwana wangu ari kunze. Ndobva ndati itsuke handina kumbogara naye mwana. Ndichizobva mumusha inini Marukundu 98
mai mwana uyu ndopakazowiswa namai vake ndabva akagara kwambuya mai vababa wake. Saka zvokuti mwana aikanganiswa sezvo mwana wanda ndisingagari naye plus memusha mandabva hatina umbu hwakakwana. Asi takazoti ndatora vana vangu vaviri vabagara nababa wavo mukufamba kusangana matambudzo mukomana achipinda mujeri achibuda tafambawo kwatafambawo zvikanzi zviri kubva kunani kuna baba wavo tichienda kuchechi kwataienda chonzi profeti vachita baba wavo vari kushandisa vana vavo mazuva ekutanga ndaimbuda asingambozvitambiri katashwangadaro vana vake asi nekuona vana vachimanifesta vachibuda madhimoni ekupi ekwamainini vavo tonati hanho zvazviri mukomana jeri after jeri maseosi mona musikana tiri kufamba kwanzi baba vanavo vari kupi ndiri kuvada baba vanavo panapa ane ushereketo hurongwa hwakaita mukomana avenda kujeri anzi 2 years 4 months tafamba kwatafamba ndobva ndanzi mai chimbobuda uyu ndiye akasara musikana wapakato zvikanzi unoziva kuti baba wako vane ushereketwa hwakaita ndobva ati hopi zvikanzi unoziva kuti baba wako vane mwana wakarara naye mukoma wako iwewe mwana wababa wako ndobva ati ho zvikanzi enda unomubvunza ndobva uya kumubva ndozvikanzi mama ndanzi nasangweme dhedhi vakarara nashami ndikati saka woti ase zvikanzi vati mubvunze ndobva atomufonera sisi uya ndobva amubvunza musikana ndofunga akashaya kutotora kuti akaramba ndobva adzokera mubva aponzi okamuti unoisa pasi perurimi omubvunza futi kusvika zoti amunin'ina ichokwadi dododododo ini ndakaita ndisina zvandiri kuziva kuti asununguke kuudza chi munin'ina wake ndopaakamudza nyaya iyo ndopatakatanga kuzvizuva 2017 tikaendawo kumwe atofunga takaenda panapa papechi 11 tichiudzwa December baba vane urombo kwavo vakashandiswa karara nemwana asi vane zvese dare rakabatwa panapa kumashuro kutaira asi tiri kunedza baba kuti rinopera ndopari kunedza baba zvatauya panapa nasekuru kanengo rekupera zvandauya pano dambudziko raunango rekupera first and last bus stop yangu ndepanapa zvinhu zvikanotorwa ndasunungura ndizi yatimudza kune mukomana ndiwo wababa zviri sei nyaya yababa iyo wakainzwawo sei ndiwe ndofunga wakura wapa age yekuti you can also decide see kuti zvinhu zvikuitika mukati memhuri medu hazvina kumira mushe. Ini ndingangoti pekutanga pandikatanga kuzoziva matambudziko akafanana newaya kuti mukurarama munowanikwa nezvinhu zvakaipa zvekunzi muroyi ariko munhu anoti hakuna muroyi asati amburoyiwa. Ini ndakazozviona matambudziko andatanga kuzomuona ndakura kuti ndakuchitanga kuda kuchishandawo ndimboona kuti kunze kunei ndatanga kuti ndapinde pabasa zvingopera zvisina tsarukano ndikati gani mbofamba ndafamba zviri ngonzi uyai nababa zvishuwa zvinhu zvokuti ndaisvika ndosvikaudza amai kuti ndiwo mamiriro azvakaita but nenyaya kuti ndinenge ndiri mukomana mukuru akatanga kusangura matambudziko ewaya ndiwo akazotanga kusangana nanzvadzi dzangu idzi. Zvakadaro baba vakasungira chiraramo vane ushereketwa hwainawo machira vainawo zvese izvozvozvo zvakasungira chiraramo kunyanya isusu vana vemhuri iri kunze vasiri vamai vavainawo. Inini mumwana mukomana vana vakomana vaikunze tinoda kunzi tiite marombe tisawane chinobatika chatinota mukati muupenyu. Inini ndine mudzimai nevana but havatodi kuti ndipi nomba mandiri chavari kuda ndechekuti ndiite rombe ndaita rombe semwana mukomana rimwe rinotiza yega vana vasikana vauda kunzi vasiyiwe nevarume saka patikafamba nzvimbo dzakawanda tichingoti garimboramba tichikombera baba tichivaudza baba havasi kuda baba vari kutaura kuti hei mukufambirei inamatai bhozi nenda kunamata haichakwanisa kuti ndiende kamuri kubatsirwa but nasekuru taivaudza mafeedback ese udza mara patikatanga kusvika panapa sekuru taenda bari bari kuti zvakati dzamara sekuru atibatsira kusvika paextend yekuti wazonadzotudza kuti havasi kuda chiitai so endai munovaudza zvishuwa takapedza tikaenda kunoona baba vakati ngatidzokerei but nenyaya yekuti nguva dzatakazoenda nekuvaona sekuru akanguva asingabatiki vapedza kushandira asi takazosvika pakuuya sekuru varipo nebaba wacho pari zvinhu zvavakutaura kuti hachakwanisi kuuya ikoko vanevo kana vachifa ndisina kuvasunungura ngavafe bhozi inini hazvishanditire musha.
wati makafamba kwakawanda nditi utungonzwa kuti uyana baba kumba maenda manovaudza kuti inini handiti ndiche kuti ndiende ikoko ndakunamata kana muchitaura navo vanenge vachinyatsori nomoyo vachipindura zvakadaro zvokuti hainini ndakunamata but imi munyatsoa kuti munhu ndiye ari kubatwa kwatiri kuita sei kwatiri kufamba chaitika ndechekuti nenyaya yekuti ndo vari kubatwa ende ndichizonovaudza futi tichivaudzawo sevana vari kutambudzwa baba vaitoramba kuti ikoko handiwe nekuziva zvinhu zvavo vaizonotungamidza chinamato chavakazotanga kuita mai manje vachiti ikoko handiwe but kwese uku kwataienda taingoenda nzvimbo dzakati wandei tiunza zvimwe chete asi tazosvika panapa tikabva tangofila tega kuti aiwa inenge last bus stop yekupedzisira because ndo zvinhu zviri ngobata handiti pawakanzwa wewe kuti baba vako vairara nehanzvadzi dzako wakazvitora sei mamina akaita sei wayo inini hangu zvine zvinhu zvakandibata but mukundibata kwacho ndikaredzosa memori yangu kudzoka kumashure tichikura ndiri kwababa baba wakanga usingandifariri namai vangu vangu asiyana asi tiamboti tikienda kwababa baba inini ndirisei zvangu inini vaigora ndidzingira kwamai kakawanda ndichimbosvika kumba ndoti dhedhi ndauya ndikubva kwamama but ndo ndikanga isingavhuriri nenyaya yekuti inini ndinozonzi sezvo ndiri mukomana pamwe ndakangwarisa ndogona kuzotadzisa kuona zvinhu zvinenge zvichiitika ndazozviona aizvezvizvi tafamba ranyaya dzababa ndobva yadzoka mamemories seyese ndazotangozomaudzwesa ndakuona kuti ndo zvaitika mashure okay naye hanzvadzi vanhu vari kuti hanzi uri kunyepera baba wako ka haino kuti mubvunzo wakaoma kuti ndikubvunze asi ndiri kubvunza ndakamirira vanhu vari kukomenda vachitaura zvekuti munhu ari kunyepera baba wake hameno zvaari kuda kuna baba wacho handiti vakazvipupura vege inova ndo panenge inodarika handizi ini ndingobvunza ndiri ambasadha wevanhu vasiri panapa unoziva kuti kana vanhu unoendawo pamacomments pepe ndo vari kutaura izvo kuti no vanhu ava vari vabhadharwa kuti ayozonyepera baba wake kana kuti ai chinhu chakaita saichocho saka ini zvotonetsa kutaura kuti baba vairara nemwana wavo mwanasikana handiti no inini baba wako ndakavanza wachipupura handina dhauti nazvo handiti munhu andakatoona panapa akatopupura akatokumbira ega kuti sekuruka dai zvaigona maita se mandichenesa mhuri yangu yaita se yasunuka handizivi mweya wakazoita se wakazoba ngatiti baba wako wanza danda kujeri unganopupura herewo pamberi pedare kuti zvechokwadi baba vanto zvavainditi because ndisendiri kubvunza kudaro ka nyaya dzana baba vari kuita saizvo dziri kuti wandei handiona nyaya dzikazhinji hadzienderere mberi nekuda kwekuti kunoitwa matare nehama handiti isana baba munini nasekuru vatapindira totaiwa zvinhu zvinonyadzisa ngatiitsike nyaya ichi isaenderere mberi handimuzvona ndosandobvunza kuti iwewe dai kunzi mapurisa zoti izvi kai zvakaitwa kaizvi imhosva iwe unganozvipira here kuti haini baba ndo zvamaita handiti amai vacho munogamuchira senyaya kana dare rikati rakutungamirira munhu ngatora haana tsitsi mumwoyo is the devil muurai kana kanzi yeni ngahemwe aendi akatadza kumiririra pavana kuti asunungure vanhu vake pazvikwamba akaramba saka hatina tsitsi naye muurai kutouraya mwana kwakaitwa kwakamuuraya life yake yese izvo zvakagara nevamwepo hasununguke unangwadiki kabata shaya chamiko chii akatouraya mwana kudhara saka nekuramba kwazoita kuya kuzosunungura vana nezvikwambo zvakeka ngaende kana kanzi aenda ngaende haana tsitsi uri baba werudzwai uyu aimbata-bata akanzwa ati dhede zvavanoita mama uchanwaudza ndofunga akazofika kuti nebenzi reri riri kumboa ndinoenda kujeri nyaya yozoita se yozobuda kudo nemhepo dziri pariwo ndo dzakadzivisa uyu wangu asi uyu wangu achiuya haana mbobvira akazvitaura akatozvitaura nyaya uyu yabuda mudiwa ifuti akamufongora futi akamwa mampara womukadzi wainayo kunzeni apa akamwa mushonga wemakonzo akanga arara naye iyo takazongonzwawo takazongozvinzwawo
saka kana kanzi ngaende nina ndirwadzi soro kokupedzisa hapana chino chinorwadza chokunzi ngemunhu vana vako ndiri kushandisa kubenefita ndiye uyo anotsvaga mari but mari chaita hapana uyu anoenda kubasa but mari hapana arobwa 150 arobwa chi kufamba tonzi ndipapasha kutora mari ahunzwe mwoyo kurwadza nekuda kwei oramba kunzi hanzi usaende kunosunungura vana bheta ndife ko vana vako ava zvinjo zvazviri kureva kuti ndichafa ndisina kwasunungura kundiri kuda kundirwadzisa inini hanzi mubereki webenzi hana mufaro ndiri mubereki wemapenzi handina mufaro taura kunoko asi ndodora kuti zuva ranhasi zvichienda mberi ndichange ndakunzi nemakorokoto all the time ronzi nedzoi iwo achinzi makorokoto ngazvimbochinjani kutambura kwese kwaita vana vangu kwavari kuita ngakuende kwavari nevana vake nemukadzi wake ini ndichinzi makorokoto everyday dai ndiri mumba ndakagara ndinozokura ndinobati ndini tokwangwai iwo una mari rendi iwo una chakati uya kudo mama handina choto hembe pane bhutsu pane bhurugwa charo nomukumurira kuchema nekuchema nhasi ndozuva rani kupedzesera zvinhu zvichienda notorwa kwasekuru zvinorwadza iwe unotiwo chine zvababa wako vari kuramba kuti zvinhu zvibviswe kuti vana vangu kana kufa kuri nani ungadiri kuti vaendewo kujeri inini hamusiri kuri kutaura chokwadi pamberi paMwari mubereki uyu isusu tisine tsitsi ivo havana tsitsi nekuti waindiri kudaro kazhinji kacho kuti wazosvika kuya panapa pasekuru panapa kubatsirwa nasekuru kaneko kuti wazobvuma kuuya kubatsirwa kurira kuti mwoyo wavo chaiwo hausi kuda kutotiona tese tasiwa sekuru wazoti aiwa imi wazekuruka ndokwanisa kukubatsira dambudziko raingozo sekuru watorinzwirawo tsitsi bhozi kana mari chaiyo kwekuti tiiwane wakatitarisa so titori mhuri yakadai hama dzavo chaidzo pakutanga takauya nadzo vanaba mukuru vanaba munini but kuuya kwavakaita kwanga kusiri kuuya kwerubatsiro kwanga kuri kuuya kuzoona zvikwambo zvemunin'inowo zvisarendwa panepa kusvika pokuti sekuru akambotodzwa kuti chimboita iso but hapana sekuti kauzika sekuru hama dzamuri kuona idzidzi hadzina kuuya kuzobatsira dzoya kuzoona sekuru wakashanda nesu wakatidzikisira zveshuwa sekuru dai wavazira makore ekurarama hanzi nhasi ndobe kupedzisira pana hanzi ndimudhikoni kuchechi ndimudhikoni kuchechi kuchechi kwacho takambosvika tikaenda nedambudziko rediro riri asi madhikoni acho akasvapa kutaura namawasvike kuti imimi muri kuti baba zvakati baba wenyama nakana chavainachavo baba wenyama uzive kana musiwo wepan'anga kana musiwo unopiwa mushonga wapazive tikatorai zvakanaka zvamuri kutaura asi ko iyi nyaya yemwana yasisi wangu zvinoitwa nemunhu ari nomawi here sekuna kwenyimimi grade 3 ndo pavakabva vamboiswa papuroni baba vakarohwa singaiti kuchechikawo ndo pavakazotanga kuchitaura kuti zvakafamba so kuti wazobvuma kuya kwasekuru kwaneko kwacho kuno futi tikanga tatopira nyaya kunaraba munini but tichitanga tikanga tiri inini nemasisters angu aya naivo nasekuru kanengo vakatongosvika pano patapedza wati haichadzora iwo ndiona bao ndo hanzi ndiwaibatwa titaure tinzi zvakatanga usina baba nangu ndingati ndakanonoka kukura zvese mazamu chaiwo ndakabuda ndagrade 7 to form 1 sanangukura ndakamunhu kaitaurisa kachoti kanga kane dzungu asi zvakatondibatsira saka ndati dhedhi wakabva kubasa akandomhanyirawo sadhedhi otondisumudzawo ndigarisa pamakumbo votangowo kungondibata-bata vachindibata-bata ainangwa ndaisa zviklika mupfungwa dzangu sezvo ndakandisina ndengotwa vachindibata-bata kwese uko pandakatanga kubuda mazamu vakandikomenda ndizvikangamwe vakanditi yowe inga uri kukura-kura handina kudayira pandavamba ndakanyara zvangu ndichienda pandadzoka futi nditi kuinga mazuva nokukura-kura ndakati muchirevei naidhedhi hazvona it's okay vaindibata vondigarisa pamakombo vondikisa kundidya muromo wangu ndobva ndavatarisa ndobva ndatanga kuchema ndoti dhedhe zvamuri kuita zvimwe kuzviitire ipapo nanda degrade 6 kuti ndi zvamuri kuita zvimwe kuzviitire ndobva vati it's okay ndengoti ndakavabvunza chete ka kubva kuti it's okay enda
ndobva rimwe zuva vakapfeka akabhokisa shoti kavo ndobva wandipinda murumu mangu mandairara ndobva wandisitomedza zvoenda neni mubedroom avo pavakada kunditimbidza ndopandakatanga kuchema ndakati titi munoziva kuti ndiri mwana here azvani it's okay munoziva zvemubedroom ndozvavakandiita chaizvo asi havanawo kundipombora ayo vakavana pandatanga kuchema bva nditi it's okay chibuda zvehasha zvezve wekuudza ndakashaya vakandiudza kuti ukazvitaura ndokukuuraya and for sure handinawo ndakaita sei vandakataurira ndakazotiwo ndakura ndawo chimandara ndakatanga kusangana nemaproblems zvese ndakanonoka menstruation chero ndakaita form 4 ndakapedza kunyora form 4 zvese ndakanonoka kukura saka ndakati ndatanga kutevera pai ndakatevera 2 months dzakatedzana kusvika ndapera ropo ndaiwe yellow kuendeswa kuchipatara ndashayirwa chirwere kuti mwana ari kurwara nei ndaendeswa kumasikani mwana ndashayirwa chirwere chakatozondibatsira mama wangu akabva waenda kumasvowe kwainamata gogo amai vavo ndovakati imi ndanzi ndikuona manje mukuchema mwana afira mumba ende nemwana wechipatara ndopandakaendeswa kuchipatara sikani yekutanga haina chayakaona yepiri haina chayakaona yetatu ndopandikazonikwa kafibroid kasist paovari yekuleft vakanzi anofanira kuenda kutheatre vamwe dokta bvapaita debate vamwe dokta akati mwana uyu achiri musikana haasi kufanira kuitwa operation nekuti haana kumbobvira akava nemukomana saka matangiro akakaita ndomaperero akatikaita ipapo ndandatopedza kunyora form 4 it was 2014 ndatopedza kunyora form 4 hazvona havadaiti saka zvadaro ndandawedzerwa ropa rangu but zvese zvaibva kunani kuna baba pandaifamba ndaidzwa kunzi baba vako vada kuti ufe chikamu ichocho chadarika iyi accident yandikaita ndinhanzvadzi yangu mota yakaita beyond repair pawaterworks apa asi ndakabuda ndakangokwaripa pane apa naozvo zvakanzi aisi vatafambawo zvakanzi aisi accident paitoda kunzi pashayiwe kana munhu anobuda kuzvitungwisa ikoko amai maitanaka ivo mukadzi wavo naivo ndovaida kutoraya ndava ndaroorwa ndakatambura kuti ndibate chinhu chinonzi mwana ndakarambwa ndakadzokera kumba kwedu ndigofamba ndakadida ndina kwandakasiya kunonzi kumasvikiro kumazowe ndakanokubuda kunonzi kwabhum ndakabuda mumari ndakafamba kusvika ndazoona umwe munhu akandibatsira kusenimerisoko ndobva ndaita mimba yababa mwana wangu ambondiramba tambosanganawo bva tangobirirawo mimba ndobvaita sei ndovekabata vanga varivo vaiti iwo haufanhi kurohwa haufanhi kuita chinonzi mwana ufanha kuita bhuri kuenda kubhawa saka inini ndaishanda netsanangudzo dzanendapuhwa dzedzeka ndaita fight against it kuti zvataure zvandisi kuzvida ndobva ndabata mwana wangu uyu ndaakumba kwangu mwana akasvika 9 months akamira ndichirwara ndichiita sei saka murume ungaenda kumasoko toenda kumasoko ikwepo ndikudzonzi baba vako varoda vada kukuuraya chavanoda kukuurayira ndechekuti wakangwarisa mangwana uchandifumura ndaenda kuchechi kupentecost ndasumudzwa pachechi pakazara vanhu vakanzi you stand up ndikuona wapinda muleba wagomera ka1 ka2 ketatu mise nemwana hapana your father wants to kill you ndakati why hanzone vari kuti wakangwarisa ende poshi baba vangu ndaitwarota direct vachitouya vachirara neni torwa toita fight ndetoti ndakarota ndichirarwa nawo ndamuka ndichivaviwa zvokuti ndichidischarge kuti ndaitotora time kuti zvizopera ndoenda kwanendaenda ini ndinorota zvandarota ndezvechokwadi kana ndikanobvunza kana kumweya ndotodzonzi chokwadi nemukadzi wavo vese vanouya votoona uchitovhura dhoo vachipinda mukadzi vachiita zvari kuita dhedhi ndo vanoda kurwisana neni kuti vaite bonde neni asi ndinobva ndavakurira
zvisinei nguva yelebha yakakwana ndarwadziwa nemimba noenda kuchipatara. Ndakapedza 5 days Sly ndichirwadziwa nemimba. Chiti takati 1 cm 2 3 4 ndofana ndoti zvakuita. Ndofana ndadona macentimeters kusvika pa0 kusvika pakunzi osis closed, chibereko chavhara. Apa mimba iri kungenga iri kurwadza. Ndainjuswa paya centimeter kana kufamba. Mama ndobva mhanyawo kwawakamhanya zvakanzi ngaende kutheatre, hapana kumira zvakanaka. Ndakaitwa munamato ndakaitirwa pandaenda kutheatre pandanochekwa mwana wangu vabuda. Mwana angacheme haana kuchema mwana. Handizive ndakangotanga kurira nemutini mwana ndobva achema. Poshi piri ndobva imba yangu yekutanda ndobva yaparara. Ndakandarorwa pepiri apapo ndakabvisirwa ngopfuma. Ndiyo iri kusheka-sheka iyi. Vari kutoti hausi kufanira kutomugara umbe imomo. Pandakaita mimba yemucheche wangu semu ndizvozvo ndaitoudzwa kunzi iwewe wada kutozvare chirema. Saka tinokwatoenda kuchechi kunotya zvekuhuka mhepo. Vaitobuda taura kuti this time uri kufa, this time ndini ndikukuita defeat, unonyepa mwana iwewe, chiko chimbori pauri iwewe. Nganyadzise murume mukuru anenge nini, vamwe ndinouraya, vamwe ndinoitisa zvandinoda, iwa kusi mwana wangu iwewe. Bvisa izvonzve vavabvisa zvinhu zvavo. Sly ndakarwadziwa nemimba, ndakaenda kuchipatara. Chigero chiripo, reza iripo, ndakabvarurwa nemaoko. Chekuti ndakafuriza kudaika vanofrizisa first. Ndakanzwa kuti panapa ndarwadziwa. Vacheka space diki. Vakazoita kundibvarura nemaoko. Ndakati Dr. mandikwadza, ndakupera mweya paya wekufema. Amino murumu mandakangopinzwawo mandakanochekerwa imomo toziva zvanga zviri handivablame inheko yanga vaita yakagara kuti inene ndife. Ndakatanga kurira nendimi vachidaro vandibvarura kudaro. Ndakanzwa mweya wangu uchitanga kudzoka uchidzoka. Ndakaitwa sisa yangu bo mwana vhabuda. Ndakabva ndavafonera ndakati kwaane mwana. Vakaramba vakanyarara kuti zi pafoni. Ndakati ndoda kuenda ikoko. Ndandaenda ndakati ndinozokurakidze mwana. Chavakatanga kutarisa vakatanga kupenyungura makumbo emwana because vaida kuti ndizvare chirema. Asi still mwana wangu ndakamuzvara gumbo rakatoremara rakatarisa mukati. Nekwandinobatsirwa kuchechi vanzi imhepo varadzokera panzvimbo. Asi baba vaka vane hutsinye. Pane mwenye yana ndasiya. Hanzvadzi yangu akabuda pamba, akatobva kumba kwangu achitodhivha mutemurume wangu achienda kubasa. Time mva ndafonerwa naivo deti. Vakati kwaiwe hanzi hanzvadzi yako iri kuita mamhepo uko. Ndakati mati chii? Ndakati hanzi hanzvadzi yako iri kuita mamhepo uko. Ndakati manzwa nani? Hanzi ndafonerwa namai nini. Ndakati kwemimi huyai kanzi handikwanise mudriving. Vavuramba vachifona vandovafonera back. Ndakavashauta. Ndakati itai zvamuri kuda. Ngave munondoona this time ndikuzokubvisira hembe kubasa kwenyu. Dakukunyadzisai pavakata foni. Ndakati ngave hanzvadzi yangu ngaife. Ndofunga vakadzoreredza zvinhu zvavo hira ameno. Pandazonzwa kunzi abengenuka mbichana ndokuzokwanisa. Anga akasunga achida kuzvikanda mumota, achitaura achimanifesta zvikwambo achiita sei. Ndobva unzwa kumba vatamhanya kwamadzimai kuya. Tamhanya kwamadzimai takasvika vasipo voita zvekuti zvisamuataki. Mangwani makuseni tatamukira ivo deti ndo vakabuda. Vakati zvakundinetsa zvakuda ropa. Saka takawirirana kuti ndichakupa mwanakomana wangu mukuru. Zvino iwewe uri kunditadzisa iwewe kuita zvandiri kuda. Ndakuda kuuraya iwewe. Ndakati ndigoni. Ndakabvisa zvinhu zvenyu ndobva vabvisa zvinhu zvavo zvekupenga izvozvo. Ndobva vakanditi takuita back to sender. Ndakati itai back to sender. Ndobva vaita back to sender. Usiku hwacho vana vavo vavainavo ikoko vemukadzi mukuru vari kutora zvipo zvibisu vachipa mhuri yavo vachibhenefita kumba kwavo. Mota yanga iri pakapaki Sly
mota handisi dzinge dzakapaka imwe pasaidhi dzisina dzakagumhana kana yakagodhoma iri 1 mukapaki iri panext apa haina kubatira. Mangwana takabva tadzokera futi nauyu vakasikobuda kubva chikwambo navamwe vekuwedza amai vekuwedza vakati zviri kutotinetsawo zvinhu izvozvo iwewe mwana iwewe tikukushera mupanda tazama zvese asi tikukutadza. Ndakati ko makapisirei mota nzimaida kuti tiurayiwe isusu nekuti vanga vati kwamatiendesa ndadzingwa saka ndakukuurayai ndobva taenda ndonopedzera shungu kuti kumota mota ndobva yagodhoma ndobva yacho havana kana munhu 1 wavakaudza saka ndakabva ndatanga kufaina messages kuna tete ndakati nguva iya yakukwana manje kuti ndikunyadzisei sei mukushandisei isusu shandisei vana venyu muri kuda ndiri kuda mari shandisei vana venyu mukadzi venyu vari mumba meta ndakatoona message ya vandifonera ndaona message chichi ndakati ndizvozvo zvamatonzwa ndiudza baba vangu ndizvozvo chimira ndikuudze kamwana waita mwana mudiki mapitsa uri kudani naye unonyepa unofa iwe this time unofa ndokufushira ndakati unonyepa iwe ndouchafa ndapedza kudaira foni ndanditori kumasori ndichidzokera pakawa ndakanzi pane zvandiri kuvaona panapa amai ava vakutoti vada kukuuraya ende ndandatosununguka mwana Sly operation yakavhurika one side kwekakabvarurwa kuya ndetova kunama pakanama ndoka paya because kuti vabatanidze straight pakachekwa nereza kafanita straight pekubvarurwa panoita 6 so saka wakabva ungoti kunama pakavhurika pese pekuti waiona mukadzi ndivo vangoenda unondigara paoperation ina ndinakulengalenga murume wangu akandichiende kuchipatara ndakati akweti ngatimbotange tienda kupi unoshandirwa ndichisvika udevha wabuda kufa yakandinetsa operation iyo kuti ipore kusvika pari nhasi ndakavaudza paise kwandifamba tete ndafamba waindibvunza kuti ndiwani unondiudza zvekufamba kuti tete iri chii chikumbonyanya kunetsa ndakati tete imba cheiyo iri kundinetsa ini ndiri mwanakadzi ndoda murume ndoda imba ndoda mhuri hapana zvimwe zvandingada asi imba ndoyandinoda hauna mwana herewe chichi ndakati mwana ndinaye handiti ndakarambwa nemurume saka chii iwewe unoda kunetsana neni ite zvekunamata nena handifambi ite zvamunetezvo kwamai wako wakambowaudza here several times yoti dedi voenda kuna mai vavo vakanoti mwana uyo ari kundiudza kuti ngatifambi gogo vakandipandukira vakati ikweyo ndiwanonodza baba kuti ngatifambi wadi kuenda kuna tete kuti tete zvakati wadi kuuya kwandiri ndakati zvinenge zvichitonetsa it's okay ini ndichaita zvandinenge ndaita then ndakanzwa nyaya yevaroyi yokunetsa vana patiuta ndakanzwa mwoyo wangu kurwadza ndakati pasekuru ndodako kuenda kwakaneo ndakatsvaga mari pandakokorodza vana vabongo tauya panapa tichipinda mudare ndiro pandavafonera vakati ndiite zveng'anga takapiwa zvekushandisa kusvika vabvuma takatonzi ndemugeza muteneto muende kunovaudza saka nezvataishandisa zvezviyaka zvaitovanetsa saka kuchechi vataenda mhepo yavho yanobuda vakati vanangu mazondigona this time muri kuchechi ava vazive ende zvakutaura ndezvechokwadi mazita vakutaura tinomaziya asi havatiziye munhu wacho ivo havaziye tete vangu vakati mazondigona this time ndakati chii zvakanzi zvinhu zvakundinetsa ndatokonetete makazvibatire chii hanzi ndaida kuitawo murume pane vamwe makazvitora kupi hanzi ndakazvitora kuchipingi munhu wacho akafa zvimwe ndakatora kwamombe yarara kupohera zvimwewo ndaingopinda-pindawo mukati ndichitora asi zvinhu zvakundinetsa pandati apo mirovha yaenda kana mhanya kuno kubva ndaudza sekuru kuti hanzi kuchechi zvakati vakati saka bo teze mushonga uyu mende munovaudza vakatageza mushonga vataenda tete mukudiwa havana kana kuita nharo kana kuita sei vaitotibvunza kuti zvinoperere kana kuti zvinowedzera nekuti kune dzimwe n'anga zviri kutowedzera kuita wesi asi semunhu haitya angane kakutya akatenderera mutauni kusvika tasvika kuno kusekuru vaenda
ndovatati tosangana mangwana acho vawauya zvishuwa saka vakabvaona mota yaSly iyo vavatya ndobva vaenda vavaenderatu pandazovafonera ndakati kodedi zvikanzi vanangu inini zvekuku kungange ikuku zvandakaona inini handina kuzvifarira jira riya azvijira ungasati azvitaura chiuya kuchechi kwaaposto wangu ndivaudze tibatsirikane ndakati dedi mune shuwa here kuti takauya nimi mukunosaenda zvinhu zvenyu vakati hongu uyai handiti nebaba venyu tasvika kuchechi kuya vataura nyaya yavo aposto wavo vanga vari 7-8 anzi vana rege ndikudzi ive uri mwana mudikisa iwe vachivainini zvekun'anga uko siyana nazvo mupedze kwanguva muchidyirwa mari nevanhu ivavo saka takavapa taimu yekutaura takaita se takanyarara vakupikwa vava nacho vanoziva chichi mune muchida ngodyirwa mari hanzi vane chimwe chekutaura ndakati pamusoro isu totawirirana kuti vari kunosiya zvinhu hanzi naiwe hanzi vapfugama vanopfugama hanzi regai ndikudzei baba venyu havana kana chavainacho avatombozivi kana musuwo wen'anga havana kana mushonga wavainavo muzvinzwa mundipedzera nguva dati ndaunonamachichechechozi domboshako zvikanzi havana kana chavainacho tonipedzera nguva uri kupopora kuti havana chaunoziva pamberi paMwari ndiurayei Mwari ndikanyepa inini handina chandinoziva handina kana musuwo wen'anga wandakapinda hanzi vana chikuitika it's only because hamuna covering baba venyu havasi kukurakidzai rudo saka kwese kwamunofamba munongonzi baba venyu nekuti pane pavari kushotisa rezenesa rimweni kuti vakaromba havana mbobo venyu havana mushonga havana chavainacho ndanite muchinamatana ndakati munonyepeni baba vangu vanazvo ndakashuta Sly ndakaridza mmeri ndakati munonyepa vanazvo zvinhu zvekuti vega vakatanga kutya vachimhaisa fesi ndakati okay kana muchiti havana zvinhu baba dakuti mundiudze imini kuti zvavakaita izvi zvinorevei rudo here kana kuti mushonga zvavakaita panasisi wavo dati mundiudza kuti zvavakaita rudo here kana kuti mushonga ndokuvapa 3 chances dzekutaura hanzi rukoni mwana ako kupa 3 chances pamberi paMwari handina chandinacho 1 pamberi paMwari handina chandinacho 2 pamberi paMwari handina chandinacho ndakati deti muri muroyi pachokwadi Shami taura nyaya yako Shami ndo paakati dedemu mafundisa yakavhangosumuka ndo pawaenda unogwanura mashamumu mwana yanezidanda mwana yaneti zvakanzirarapa ndati murume akarohwa daifoni yangu yange iripo ndaikurakidze vhidhiyo akarohwa murume kusvika akupisa tsitsa akachekeka chigumwe chese ichi zvakanzi vana wavari raita Katukamani mimi ndine manga muchita vana chavainazvo nchikudzai azvaka nyara vakunyara nyaya icho chaiyo ndi ya uyu ndakati kumani mimi mati mukuona muri muprofita mukuru kudarika inini havana chavainazvo koizima sema msikazvoni asi hakuna munhu anoita izvozvo asina mushonga hakuna munhu hanzi taura tinzwe mirai nditaura ndakazoenda kun'anga kubulawayo mukoma abaiwa nebanga tangendeswa namai vako iwewe ndo vakatondirakidza musoro wen'anga ndakati mirai ipapo amai vangu vanogara vachitaura nyaya yekuti vakabva kumusha kwenyu vakarohwa nezvinhu vakanoponera kun'anga saka makapuwa mushonga saka mhemu vagotanga kunhonga vanhu ndakati dzete dema muri mumwe mataura chokwadi masununguka nekuti makasadaika inini kwandikudzokera pakanengoka chanokupedzerai hanzi munhu wako iye anogona here kuzvitora zvo ndakati zvakanaka zvakanzi ngaienda anotora ndakati zviri kupi hanzi nini handina chandinacho ndakati tiudzei kwazviri tiende handiti matipago ahedi chindiudzei kwazviri tiende tinotora zvinhu pangataurike kuti ndekupi vanyarara pai
ndopavakati tagariswa futi rimweda zvinanzi 1986 ndakapiwa jira nababa reredzo rekuti unogara wakasunga zvavangava kutora pekutanga pepe. ndakati hongu zvinogona kunge zvakadaro asi kari kunyepa baba. Recent mimba yemwana wangu ndowaJuly vaida kundiuraya ndezva 1986 rezviri kutonga ko pana uyu mucheche wangu uyu ndezva 1986 vakanyarara kuti si chokwadi vaida kuchitaura asi mukadzi wanga aripo vaitya ivo mai vacho kanzi amai vakati mavenge iyu handizivi kuti anondirwisira ichi ndakati muri seminyararai munouya tichiita fight mimi mausiku makavhura operation yangu akanyarara kuti zi asi saka mhembe ile mwana uyu so saka maupdates ese ndaifonera sekuru ndichivaudza sekuru tadai sekuru akati endai svikai paground ndomboshawa kwacho muzodzoka kunoko kana atadza kufurisa zvinhu vatadzoka vataitamba nyaya yacho dzamara vaita se vauya vakasonga vatorohwa futi nevanin'ina vavo vachiramba wakarara nemwana here vakati handina kurara nemwana handina kurara nemwana zvikanzi ko izvi vachiti handizviziva vakarohwa nemuswe wemvuu vakavharuka musana wesoro vauya kunoku vaingotaura zva1986 sekuru akati anonyepa munhu haavha unoti panapa havanomira musha vaizvidza vaifungoti n'anga kaing'anga dzavo dzavanoenda idzo vasingazive kuti aiwa ing'anga yemang'anga sekuru apa hatisina kana chokubvunza ndizvo adedemura adedemura ndezvakanga zvasara pekutanga ndizvozvo vanenge vachimbomira kumbotaura kana kana vambesa karudo kababa kai vatoziva kuti baba vacho hapana nezvababa baba vana rudo havasi dedi angari dedi kudhara havana kuti abheta tichingotitaura zvese zvakaitika tiendeko saka tisinze mukasununga zvarini zvino panosvikika here yasipombo namai vacho tinoita plan tikatafonera futi nzoti anopinda kuti koreko variko kumba wavevo variko okay handiti saka metrungu usati wabuda tondingeta
Tanzania kwa changa bwere.